simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika handiriya iwe simudza mpena ndirove pakadzikadzika handiriya simudza mpena ndirove pakadzikadzika handiriya simudza mpena ndirove pakadzikadzika iwe handiriya iwe simudza mpena ndirove pakadzikadzika handiriya simudza mpena ndirove pakadzikadzika Almighty is fighting for the peace and the flow. Para juzi pekijana mjurai mamba. Tumanda wakati wemba kiminiki yasa. Sipiliti Almighty. Tenyorosh akirosi. Tumende simarinari. Sipiliti Almighty. Tenyoroshi. Wakaka. Yemeniho varoira vandapiro mumba Isabel Papapati sangana ine hopiri chokwadi muri Zimbabwe tiri mukati mekufamba nekupapedza tiri kuti kapikana paka hopri sako hopiri chiri kuti kudiniko chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekupapedza mukati mekufamba mukati meguta reHarare ndapinda ndiri mukati menzvimbo yehopri pane chiri kuitika ipapo chemwanasikana ari kushevedzera kuti baba kunyangwe makandizvara mukandiendesa kuchikoro mukandidzidzisa zvikava zvakanaka mukandipfekedza zvakanaka but chokwadi chiripo ndechekuti kuchikoro handidi kuenda kuroorwa handidi kana pane zvamunoda itai zvamunoda nokuti makandizvara kare Zimbabwe baba vachema vachiti izvo ndoita sei nemwana wandakadzidzisa aramba zvese Baba Isabel, mwana uyu akura sei uye ari mwanai? Mwana ari kushevedzera kuti iko zvinozvi ane 17 zvekuberekwa. Anofana kunge ari pasi pemubereki. Right. Anofana kugara kuvabereki vake. Asi ari kushevedzera kuti nemakore andasvika iwawa handidi kuroorwa, yes, handidi kudzidza, zvandoda regai ndiite. Ndikaenda chero ndikasadzoka musanditsvaka. Asi ndiri mwana wenyu. Kana pane zvamunoda kuita itai, but mukandirova ndokusungisai. Baba kana kuti vabereki vangokwanisa rekubvunza mwana kuti pfungwa dzake dziri papi, pane rezvada kuita muupenyu. Mwana ari kushevedzera kuti ini kubva zvandaziva kuti ndinogona kupfeka, ndinogona kudya zvese, ndatove munhu handine imimi itai zvenyu ndiite zvangu. Saka vabereki vari kushevedzera vachiti mwana ndewedu. Pacho kwaari kuti ndiri kuenda akanosangana netsaona anoshevedzwa tisu. Venyika vakaona mwana achitambudzika ari musango vanoti vabereki maregerera mwana. But iye mwana wemakore ake ari pasi pekuti tisinofana kumuchengeta. Kotoita sei naye achiramba achiti ndakuita zvangu ndega, asi kwanze mukada kundirova ndeimwe nzira yekuranga mwana, kwanze mukandirova ndokusungisai. Vedare hopefully machinzwa kaizvi toita seiko, munobatsira sei? Tibateika paWhatsApp namba yedu inoti 0713938538 totsudzura, asi regai kubvipa Baba Isabel. Pane chimwe here chokwadi rega ndipo ndangopinda chiti Zimbabwe paka hopefully zone 6 shakamira sei chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo hopefully zone 6 paita varanda vari kuchema vachishevedzera kuti izvo kugara tiri kugara zvedu, nzvimbo takapiwa takabhadhara ndokubva tapiwa stendi tikabudisa mapepa edu, but patiri kugara pacho pane mumwe munhu ari kuuya zvakare mushure munge ndavaka achishevedzera kuti pastendi nepangu, asi ari kubudisa kuti rimwe bepa rakafanana nerangu, saka takapiwa mapepa akafanana 222. Topagara sei? Double allocation. Baba Isabel, tinotenda maita basa tichakudzosa zvakare pano pastage nokuti pane zvakaona murore maoko pazongora murunamiridza. Yes, live pastage Bozhongora. Right. Radio kuenda kuvanhu. Amana zimsa dzinoitenda mufunge. Inini ndosaka ndakambovabvunza ku app wepe kuti azviitere kuti iyo census iitwe after every 3 months. After every 3 months. Kuita ndimo tichi gaga census. Zviri kunakidza izvi. Census inoitwa papera makore mangani zviya? Census inoitwa papera makore mangani? Aiwa, ndoda munhu anonipa answer. Ndoda munhu anopindura. Anopindura. Census inoitwa papera makore mangani? Okay, uku mukoma wane jezi reChelsea
imi makomba unayujezera chawasi imi uyaipa nako manya ikuno wangu wachita makuwa gete imi chitamagara ndakutotesa murandakadzi chimbomira kuzvitongesa ukati ndiani vachakutengesa naubata makadiko mkoma. Nice to meet you. Thank you so much my brother. Kana ini ndafara ukuziva munonzani? Ndozi Mr. Bunda. Mr. Bunda. All right. Ndoda kupa t-shirt yezimsati mukandiudza minduro yokuti census inoitwa wapera makore mangani. Kana zvaramba sichandafarira njo ndasanganiza nevashamari veNational FM. Saka tipei minduro tinzi census inoitwa after every how many years? 12 years. Ndaona wachita makuwa ndio saka ndazovashetsa Azikana zvaramba wakagara waziva mda ndiye ndanoziva